Mkomana wakavhunduka uyu gadhu wadai naye futi kaiwe makarara naye kangani KaOne ndinoda kuti muone pane problem yamusiri kuona but ndainge ndaiona imi mamusiri kuiona kasi ndaiona asi ndazoti mupedze mozobvunza tembo tarisai mwana wenyu wandotaura naye asi ndatoona problem dhaa alright ko umwe wacho waidana naye wechitatu wandakaudzwa nemupurisa wangu anonzani anzani Masamba ndewechitatu nganyararei orai nyararei iyi nyaya ikai ndakufamba naye muone kuti uyu murume wearimo hake kasi ane mumwe futi wechi4 anonzani okupedzesera wechi4 akapedza kuudza mazwi erudo anonzani iwe kai ndokubhadharisa imwe mumbo anonzani saka warara neva Masamba akarara neyo kamwe chete ndizvozvo gadhi akarara neyo kangani saka imamhembere pamakaenda unotonga nyaya ndo pamakabva maona kuti uyo anoda varume ava baba vari munyaya asi mafungira angu inini ndokuti amhembere pane munhu wawakaudza kaenda unoudza mwana uyu ari kudzokera baba ava kuti ndo avapfidzise